boy do apere rapana. Ah, ngosha. Muri kutiwe mi. Oi, hope. Ndo record rope se. Ah, ah, ah. Saka launch yacho yetwa. Nai zidwe. Launch yefwe. Ampa mukandi fonera makati album launch. Ndosha makati wetaura. Ndikai ku launch yechi ya mukandi. Nakati launch and out launch. Ah, ngosha. Kana pa flash yebo. Kana pa mwine ngeri spelling error. Ndakanyora kuti launch. Hapana kuti launch kuti seiko. Hamuna kunakirwa pana maalbum hamuna kuridza. Kuridza chiko ndingasiye washini kuya kuvunzwa izvozvo zvana Boston. Show my record amuna yoye. Ichawinga zvinyowani. Zvinyowani chii? Pastaka. Ndakati launch album pre launch. Hapana kuti launch kuti seiko. Alright. Right. Launch yacho yenyu yataita mudhara vari kupi? Ndara vachauya. Rini kwatini nhasi ndopanga fana kuyera. Tounza mbudzi ndikanzire mi mbudzi. Ndo admission inga ndakakudzera admission pi. Yekuoneka mudhara. Mbudzi ndedze kuya kuzona mudhara. Sai munza ndingaunze mbudzi dzangu kunzira imimi. Imimi? Ko kuchi? Ah, magande. Mane tora mbudzi dzedu tete. Mane. Chi? Apana kutora mbudzi. Kubva kusere tichiridza marekodzi dzamu. Saka kudhara idzi. Saka. Mane kutora ndiri dzenyu wanza. Ah, ndidona anondijairira Imi. Kana dziri mbudzi hapana kwadziri kuenda. Kana zviri zvekuya kwamudhara, ndara vachauya album launch. Iri komuswa 12 August, HICC. Kwete. 2016, kwete zvenyu zvekundi mhanyira kutendera kuti. Saka nasi ngei, tanga tavingei. Launch kairo. Ah. Hamuna kudya here? Makaona kudya here? Kudya chivo, zvaisi zvine supu iyo. Ndakati mudhara vachauya. Saka vari kupi? Tikuzikanwa nemunhu wese 12 August 2016 HICC ndokuya kwamudhara ndokuba munonyi. Eh, nasi yange iri lunch. Ji. Saka isombori pana pa lunch yacho. Asi mimi makazvitarisa apa mu lunch tingaite japre dzanga tiri pano kuseri kwemba kuno. Ah, handichafunga kuti pamwe ndezve VIP handimava kuti VIP. Ah, ndimiwo ini ndodawana vanoshatisa pfungwa ini. Kuseri kwemba kuno. Ah, Gonyeti ka. Hapa tangata saiza soja zvechokwadi. Eh? Ndakati lunch. Kuti mudharanga we ku background kunoku. Ha. Kana ndizo. Hapatadza kufunga. Asi ndima atingepe. Chita iso. Ini ndokutengera ma tickets eku lunch emswa 12. $10 yete. Ndimboishaya muri 220. Mutenge kuti zvekuti nyepe. Ndokutengera ika. Ndokutengera. Chita futi so. Imimi chitenga ema 2 liters e pure joy. Ina ndakushanda kutenga. Imimi ndimi mai makonzeresa. Ndimunde chamuchatenga. Ore ndokutengera zvangu iwa ma 2 liters. Pozi pese pane mikane yekuhwina ipapapo. Pama tickets kwa jacho $10 munogona kuhwina. Mota chaiyo. Ha ha matanga. Ndikuti hai. Matotanga zvo. Mota yakaita sei? Vits ya Toyota Vits. Saka pane ma chances a. Saka ndiri kuti inini kana mota chete. Ah, kana fridge. Kana TV. Saka ndokutengera. Fridge yangu yasato mure. Ha, iyo ndiyo chingokumiridza ukabira kudaro iwewe. Pane chokwadika chokutaura. Toro chenda yekudzimba muswa tosimuka tese muswa tokofana takananga kwa album launch mudhara vachawo. Yes, kuya stora ma ticket edu. Eh, munouya? Ndiri mukoshana ngereta mari nemastai vamwe. Ndakati launch asa, mukazvitarisa ndakati launch. Ndakati zvinzwa. Ndakati tiende kudzimba kwedu izvo. Hapo. Nai. Asi mbudzi dzangu handisikusiya. Aiwo ii, ndatore mbudzi. Panani go. Ari tawe. Ndiya